Sorry, now we report the ina ndisukugara mumusha asi ndini sabhuku mumusha ndinopota ndichiuya kune mukoma ari kundibatira ikoko. Nokudaro ini ndakazoshamisika ndichifonerwa kubva kuna vamurehwa kuti naye sabhuku marimo ko chiitiko chaitika musha mako ichi zvamunenge mango chinyarara muda kuti chiita seko chiitiko chakaipa kudaro kuti ndichekumurehwa ndokuchinitsanangurira kuti tanza kuti musha mako nemukomana akashina nembudzi kuti alright murehwa zvamatauranda zvese chiregai ndiite mainvestigation dzangu ndione kuti zvakamira sei. Ndokubva ndatanga kubata mukoma ndisikaona metozoe vari kundibatira kumusha tinaye mukoma ko zvandiri kunzwa izvi. Mukoma akandipindura achiti ini hasati zvasvika kwandiri, dai zvakasvika kwandiri ndingadai ndakaita se ndakakuzivisai. Ndikuti alright. Saka zvakamira sei zvakanzi makuhwa ari kungotenderera, saka ndikati handingamhanya kukupai ichi zvemakuhwa. Ndimataka vakaita handingamhanya kukupai zvemakuhwa, ndaiti kana zvasvika kwandiri ndizokubatai. Ndikuti aiwa patsveni ndokubata sekretari wemusha kuti ndiye anobata kaneni achibata futi newandasiya kuti andibatirewo. Ko iwe mashoko andiri kunzwa zvakanzi makuhwa ari kungotenderera kuti ndizvo zvomumusha. Ko ndiani ari kunzi akabata chini kuti makuhwa azotenderera? Zvakanzi ndichada kuenda. Ndokuti chindibai phone number dzangu chada kuenda. Ndokupuwa phone number dzangu chada kuenda vangu witness yabuda panze. Ndokutaura naye pafoni ndinaye muchada kuenda. Nawe ndiri kunzwa ndechokwadi here. Zvikanzi aiwa matombo nawo ndechokwadi. Chii chakaitika? Iye anotsanangura achiti ndakabva pamba ndichienda kugadheni ndakatopfuura murodhimo mune mbudzi ndingaiti dzimbiri here. Iye ndachanyatozotsanangura ndikapotse mumwe mbudzi mbiri dzakasungirirwa ndipfuro rangu dzimwe dzakasungirirwa china kuti ngwa. Ndasvika kugadheni kwangu ndakunodiridza pipe yakaratidza kuti yakanga yaine payakaboka. Ndokuchiti pakudiwa mupira. Zvino zvapari kudiwa mupira mwana wake waanga naye mukomana ndifunga ndiye wabuda naye panze. Ndiye waita akanga ati baba chirega ndinotora mupira zvakanzi kwete. Pandakauyisa mupira iwo hauita se haumbouwana kana ndakakurayira hauwani. Chirega endine ndega nokuti ndiri kunyatsoziva pauri. Anoti akabuda kugadheni ari munzira paipa panzvimbo yakanga yakasungirirwa mbudzi dziyedzi akunosvika ipapa asvika pane mbudzi iri kuchema atasi kuti papasara mbudzi wanapa ko iri kuchema iri kupa ari kunzwa iri kuchema iri mugoronga ndimatsanangurira aindita iri kuchema iri mugoronga. Zvakandinetsa kuti ko mbudzi yazochema iri mugoronga izvauya sei. Anoti ndakaenda kugoronga kwacho ndasvika kugoronga ndakasvikaona mbudzi yakaita kusungwa chaiko ndimatsanangurira yakaita kunyatsosungwa. Mukomana uyu ndiye andakaona ari mugoronga imomo mbatya dzese asina dziri paritivi. Ndikutsanangura matsanangurirani otherwise yachave yotowedzera kudarika zvandiri kutotaura neshona yaakanga achitaura iye ndiye achazosasisa. Saka anoti ndaona zvakadaro zvakandinetsa ndakambotaura naye mukomana kumubvunza kuti ndochi anotsanangura kuti aiwa ndazonzwa mbudzi ichichema ini naye ndida kugeza uko. Matsanangura chanyatsoziva ndiye achazasikisa. Saka zvakandinetsa zvamborevei kwezvo. Saka anoti achibva ikoko akabva apfuura nepamba pemuramu wangu achida kuti ataure naye kuti zvandaona mwana achiita se achiita. Saka akaona vasipo ndokubva aona pane mwana musikana ndiye waanoti akazotsanangurira. Haana kutsanangura nawo akangoti amai ndida kuvazovaona haana kutaura nawo yacho. Aenda umba kwake anoti kwakasvika pakudoka haana kuzoona kuya kwevavo. Asi mangwana kuseni iye anoti ndakazomuka ndakati kwete regai nditenda nokuti chiitiko ichi hazvina kumira zvakanaka. Ndobva aenda kumba kwamai ava ndokusvika ikoko ndokusvikotaura nawo achivapira nhau yakaitika. Iye achitoti ndakatosvika pakutaura nawo kuti hamufunge zvandaona zviri uku ini ndichada kunyanyotya ndechekuti muno munotoona tudiki. Anogona kupedzisira mukomana yakuenda kuvana achitsanangura kwavari ndizvo matsanangura aiti akavaita. Saka zvakutonetsa
saka hamene kuti munoita kudii iye anoti amai vakazoti inini ndakuenda oraiti nenyaya yekuna baba saka iye anoti ini handina kuzoenda mberi nokuti pavakati ndikuenda kuna baba vacho havaitaura kuti ndaona na baba ndo zvakare vari kubata chi sasabuku kumusha indisiwo saka ndakangoti nyaya yakadai ndakuna na baba kurava kuti yasvika kunani kuna sabuku iko ndichaenda ku ndobva agara uko pakati ndotaita kuti kweona kuzoitsumudza nyaya yacho sei anoti ndosaka ndisina kuenda nayo saka isusuwo ndazonzwa kudaro ndakazoti iyo ndauya kai ndainzwa zvangu ndisati ndadzorera kwandamboibvunzwa uko chiregai ndikipinda mumusha tinyatsoikurukura shuwa ndakapinda mumusha ndikudaidza komiti nekomiti ndikuiti ndionhawo iri kuno takavadaidza ivo amai vacho mukomana ainzi anga asipo naye witness yabuda takaita rombo rakanaka munhu wekubasa iye papa tateta rombo rakanaka munhu wekubasa futi kuti anga aripo saka ndokumudaidza semarondedzero andaita kuti ndo zvaakanga andiudza pafoni komiti yese izere nemo saizvozvo ndakaona kuti zvaakataura pafoni haana kuninyadzisa bazere vanhu ndo zvaakutaura zvakafanana naizvozvo futi ndibva ndaona kuti komiti toita sei hatichinzwa amai akabva ati pamhiri nokuti mwana angasipa hakuna nhau yakadaro handizivi baba vari kunyika havana kusvika baba ramangwa izvo patasvika kuti aiwa nekomiti yese chinotinetsa chii witness ari kupupura zvaari kupupura uyu isusu pana padare remusha haritonge nhau dzakakura kudai kwanga kusiri kutongesa nasi kwanga kuruda kunyatsotsvaga umbowo nokunzwisisa kuti zvakamira sei saka pakadai isu taakuikwidza kuti kwamama ndekwainonoperera ikoko ndakatozobata ivo sekretari wamambo ndichiri ipapo nekomiti yangu ndopa ndakatofona ndichivaudza kuti ndopatasvika uye nhau ndo mamiriro aya akaita saka takamirira kuti tizoda tisamoni inoyarini kuti tiuye tinotenda nerondedzero yenyu ivo mufane imbondipindurawo kuti chokwadi here kana kuti kwete zvekutaurwa nasabuku uri kuti kwete titauri unotinzwe kuti zvakafamba sei iwe kuti uzosvika uonekwa neNeMbudzi Mugoronga makange makonzana here neNeMbudzi taura tinzwe ndaigeza varikuwa ndiri ndanzwa mbudzi uchema paroti ndapfeka shoti rangu diki hembe ndasina marina chimwana zinomenti mbudzi ange yazvimonenere chichema ini pausunungura mbudzi baba wasvika muchara wadanzwa kuti neNeMbudzi ndata ini ndogeza ndakanda mbudzi uchema paregere mari nonochi ona mbudzi yazvimonenere alright yakanga yazvimonenera Mugoronga aiwa zvamugoronga zvazvonye iwo wakanzwa mbudzi uchema kugeza kunokohwako kunakakohwa kangachine kakakohwa kachena kanombooko padapa kapapa kangachine nemvura ndanzo mangoni zvuma 2-1 kuma 1 okay ndonguva dzawambara kunogeza mbudzi idzi ndedzero ingai 2 alright ndiwo wakanga wadzisungirira hansina ndadzisungira ndazisungirira hansuze kunasungira okay saka iwo zvawakadziona mbudzi wakaona here baba anotimbopfuura achidokati handina mbudzi yamunogoronga aona mbudzi dzakasungirwa here padhuze neroti wamusungira dzadziri padhuze neroti ndopakwa wakasungirwa ndopanga dzakasungirira asi pane nzira here kuti baba vanopfuura uchienda kana ukadhikwa pane nzira yavanopfuura chitoka iyo iri pambudzi saka zvawakaenda kugadhikwa iwo hawakaona vavapfuura chindokatenda ndeigeza ndokuvaona saka urit iwo wakanga uchigeza hauna kuvaona handina kuvaona but pavakuchema mbudzi apa ndopana manamanya ini ndakasvika ndoona ndosunungura sembudzi iwo ndokwavabva vasvika ndopavabva vasvika hatichineikoma rekaishekai
mutsanangurewo maziviro amunoita nenyaya yemukomana uyu nenyaya yembudzi. Chokwadi maziviro pamusoro maziviro andinoita ndekuti ndakaenda kugadheni ndichida kudiridza neinjini. Saka tamboti mutsei mvura yaidika. Mwana kubva atarege ndimhanye ndonotsvaga mupira ndati panova ndinoziva rege ndiite sei ndonotora mupira iwoyo pana kuti tipedze nguva. Ndiri parodhi paarea pakanangana nedzimba dzavo ndakanzwa mbudzi kuchema. Ndokufuramba ndichifamba ndokusvika patakanga tambodarika kuseni mbudzi dzanga dziri mbiri dzakasungwa. Ndakazoona yahwana. Saka mbudzi yaichema nechekugoronga, isu dzedu dziri pamhiri dzakasungwa. Ndobva ndaona kuti ndikangoregerera mbudzi kapo ndati vese vanochengeta mbudzi munyatsonzwisisa kuti kuchema kwembudzi iri kurwadziwa inochema sei. Saka ndatsambuka ndiri kuenda kweo mugoronga muyomu mukomana haana kundiona nekuti mbudzi yaichema. Iyi ndakabva ndasvika nepaseri pake makumbo embudzi ayakasungwa so ayakasungwa so. Asi chainyanyurwadza dhuzi mbudzi sitereki ndechekuti pakaisunga dhuzi yanga yakamira. Saka nguva idzodzo yakarara pasi yanga yakasumudzira huro tambo yaita kuti kunge inodzi. Ndakamuti iye pandakangosvika akabva aziva kuti ndasvika. Akati mbudzi yandinetsa sitereki yandinetsa sitereki. Ndakati yaita sei? Zvakanzi yandinetsa sitereki. Mbudzi asumuka chikomana. Akanga asina kana kupfeka. Hembe dzese dzakanga dzakaunganidzwa. Ndakati kozingo usina kupfeka uchiti mbudzi yakunetsa zvanaka ndichida kugeza pazasi apa. Asi mbudzi yandinetsa. Ndakati zvino zvauri kuti yakunetsa papa injini yako yakasumuka wani. Zvakanzi no ndanga ndichiita bonyora pazasi apo mudaro. Saka ndangozomhanyira kunoti. Ndakati no. Saka Marena hamuna vasikana here muvezera rako chikomana. Zvikanzi vari musitereki. Ndati manje ungadai sombudzi. Zvikanzi mudara mbudzi yandinetsa sitereki. Asi rege ndikutaurirei. Pacho paiti ndikuda kugeza. Kunyange makasvika izvozvi. Zvitsime zvese zviripo vakachera mugero. Vari ivava vachida pedza kubata maramba. Saka hapana panga pasina mvura. Ende muchiziva kuti gorona kunaya mvura. Right. Tataro so. Ndakazomuti sunungura mbudzi. Ndoda kuiwana yasunungurwa. Uone kuti zvingaite sei. Ndikuenda kumba uko ndichidzoka ndoda kuwana yasunungurwa. Saka ndichibva kumba ikoko ndakabva ndasangana nemwana wangu uye wandati ndinotora mupira. Aona kuti ndanonoka. Zvikanzi ndara ndese ndakati mukomana angachiita zvakashata nembudzi. Zvikanzi murikuedza kuti ndakati zvishuwa angachiita zvakashata rega ndotoona kuti mbudzi yacho asunungura. Nguva yandichitsaruka pachisango pandakaona mbudzi iri kufamba. Ndikati asunungura vanangu ndavo kunenge. Saka zuva iroro sekiritari ndeyanga aziva ndoraitambirwa chikafu pabweshe inetiita handinayo. Saka vanhu vakanga vasiko kumba kwavo yamangwana yacho ndakasvika ndakaona pane mwana womusikana. Amai varipo here zvakanzi havapo pane pavaenda asi vachadzoka mai machi. Vandaenda kugadheni. Kwakumasikati zuva ratorereka ndakuda kudzokera kugadheni. Ndakazoona amai varipo apo vandatsambuka nepo. Amai ndauyawo nenyaya. Nyaya iyi ndikati ndozvandakaona mukomana achiita nembudzi. Zvikanzi ndozvaangaita ndikati zvichokwadi. Mbudzi yacho ipi? Ndikati handizoziva kuti dzipi but inoratidza kunge ndiyo hombe yacho. Pane mbudzi mbiri dziripo. Zvikanzi oraiti ndichanotaurira baba vacho. Pavakati vanotaurira baba vacho zvakabva zvatoreruka kwandiri nokuti baba vacho ndo vanenge vachimira pachinzvimbo apa kana vasipo. Saka ndakabva ndokuziva kuti nyaya yese yakutosvika kudi kumasabhuku. Asi ndakazoshamisika pashure apo ndakutonzwa nyaya yabva kumaraini kuno mupostori ari padhuze. Ava amai vatorana nemwana vachienda kunobvunzira kuti chokwadi mwana wangu zvaari kutaurwa ndizvei. Asi mupostori akati ndisati ndataura taura wega mukomana. Patanga tichida kunzwa ndepekuti injini yakaonekwa yakasimuka. Yaisumukireko nhai?
wanga wakapfeka shoti. Shoti ndo ndakapfeka. Musoro wangu usina hembe. Saka uramba kosha. Aiwa mushandi mutani ndizobwira. Muchitarisa kuramba parada pasaidi papa mukuru sei ndifunga kuti vangasvike pavangakuvenge mwanangu kuti vakuti iwewe vakakuona uchiita zvakaipa. Chokwadi zviripo zvavakandivenge. Hapane kuvenga kwavakakuita. Pane kaungovenga. Pane zvinhu zvamakambotadzirana nevana baba makatadzirana chii? Zvashanda kwako. Mari ndeko ndashandeko kana ndikwandiana ngiwana mari. Zvikaparisa iwe ngoda ndichazviona mberi uchazviona mberi. Asina mbuzo ndokuzviona pachiko. Ndashanda chikuwa kwangu. Enda pasera utanga akagumura bhani rawo zvibisa matiezi izvi zvibisa. Pechitura achikora fochi. Wanga wega. Ayo ndandino muzvikuru wangu asara mungu. Saka anopiwa mari. Anopiwa. Ndopakabvaruwe rwendo. Asikana yavenge iva vantu vavasina kukupa mari vokuvengerezvo zvekuti handina kumupa mari saka ndira kumufikisa pakusunga kuti hazvisi kunyatsoita chaizvibaba dai uri wakanga watora mari yavo usingadi kudzorera ndopakaita nokuti yamufaniri achazvoona Iwe. Zvikureruire vana baba. Ine pekuvhizire pokudiwa ine. Ingo yacho nepa kumvura itoirira Zvakaitika ere zvitendera Sekretari ndavakadibatsire kuti dheti rakaenda vanhu kunopiwa chikafu idheti ripi. Asi madzimai wavo haasi kuchengeta mvura nokuti vakandochera mugero. Isusu vanhu vedare hatigone isusu kuti tiende papozisheni. Pozisheni inoendwa nemapurisa. Anofanira kusungwa. Anodzokera mumapurisa. Asi uchadzoka munodare. Nokuti mhosva iyoyo unenge wanyangadza mbudzi haidi mukadzi wazvinzwa. Iwo uri kutaura zvokudaro zvizivi kusazviziva kwako first witness handiti panini witness with Mwana wakwangu wacho ndikazotaura kuti achiuya zvakandogendianobvunza kudzokera pamuri amai makataurirwa nyaya yenyu chokwadi. Asi vakasvika pamba. Pamba vakasvika pane mwana musikana. Vari kuwirirana. Yamataurwa statement iyoyo. Asi vakazodzoka zvakare. Vakazodzoka vati vazokuona. saka havana chavakataura kwamuri. Asi mwana musikana uyu anotaura kuti vasvike nepano. Titauriwo maziviro ako ndipo zita rako. Takudzwa mchada kuenda. Nino pana sisi mukomano mushono ngemaitika nyaya yake vakazouyawo kwandiri achinditi shamwari hazvikwanisike kuti nyaya yemukomano isawanikwa inotaurwa. Ndikati inini handikwanisi chikonzera nzeni ndakaona zvichiitika. Baba ndivo vakaona zvichiitika, baba vange vaenda kubasa. Tabvapo amai vacho ava ndakazoona uchibva kugadheni zvikanzi iwewe nababa wako mese mukufamba muchara kuti mwana wangu akabata mbudzi. Ndikanzwa futi muchitaura izvozvo, kana akaibata imbudzi yake isiyai yakaibata zvakadaro. Ndakazwa kuti taura izvozvo muchabatama pamberi pakugara kuti tichaona zvekuita nenge. Vachitaura kwauri iwe. Ipapo kapamai pakutaura. Ari kunyera. Regai ndimbokubatsirei baba. Regai ndikubatsirei.
kubatsira kwanoda kukuita izvekuti kutaura kunenge muchiita vanhu vese vanenge vachinzwa vachinyatsoona kuti apa panoda kutsvaga munhu wengamusha oda kutsvaga munhu wengamusha asi chokwadi chingona kuti kubatsirai nokuti hapana chigurwe chekuti uyu mwana uyu ataure kwamuri kuti mashoko ari kutaura zviri nyore kuti vana baba ndine urombo nezvakaitwa nemwana ndine urombo nezvandinombozvita kuzvitarisira nokuti uyu mufana uyu zvamuri kumuita kamuri kutomukanganisa hazvipe zvakaita kuti uyo mundaraunda amunyepere kuti ndo zvaakaita mirai kandikutaura nemi imi mukataura muchiti hazvisirizvo zvezvese vari kumunyepera imi musina umwewo unoratidza kuti ari kumunyeperai muri kuwesendesa nyaya pamunozosungwa nenyaya yamanje mutaura nezvakutsitsiriraya uyu mukomana uyu muri kumupa nyembe isiriyo nokuti iye akutaura kuti nanda akapfeka tishoti naika kunanga ndisina kupfeka ende kunhu kwacho kuri kunzi kune kwaaiti ndiri kugeza kwanzi hakuna mvura dare rino rikasunga rikaenda rikanoona izvozvo zviri kuratidza zvega kuti mimi muri kudzivirira mwana zvisirizvo dai muri vamwe manyatsodzoka kusenzi dzenyu madzoka pokuti ndino urombo nezvakaitika nemwana zvinochiona manje kwayakuenda kumapurisa ikaenda kumapurisa manje mwana anoendeswa kuprobotion imi ndimi muchakadambudziko guru nedare rino manje munenge mune nyaya futi double portion saka munofanira kupanzwisa ipapo whatever defect yamungataura iri ndangokutaura ise kuyamirai saka imimi orit munoti kudii nezvokuti mwana wenyu akari pambudzi ko uyu makamuudza here kuti iwe uchazvona vakauya itora zvako kwasabu iri katisatebva kwasabu kunze mari yekuzvitaura kushure pakaungana anai mataura muri kuita matombotaura muchiratidza kuti uyu hamuna kumbobvira makataura naye ndo mataura amaita mairamba kuti hamuna kumbobvira mataura apa takunzwa kuti makutaura ndakataura naye vaita sevakadhakwa kurati nyaya iri pachena kuti makataura nomukomana handina kutaura nomukomana kwachekukwa vachiedzera ndakazodzura kwakuseni ndakati sakuti nabhuri ndawachanga achiripa sasadzokera kubasa ndakati zvamakaita manhera zvinokundifadza machiedzera iworonda tinotenda pawakaenda mbudzi wakona yakaita se ai ndati mbudzi yanga yakaita sei kopa goronga pane muti saka ukamosungura pai ndatanga kusungura bose mbudzi yainga zvimoniso muchipo uyoeaengaoto ndaripandodzokera kumbotsvabanga uko ndodzokera mbudzi yafa ndikokuizomusungura sei ndobva wabva zviko baba wakatanga kuti ndakasunga munhu
Yengera zvinonoza mungoro kuti chineri tu. Ayo mukumba ngezi. Koimbe dzako dzana dzinopirwa. Imwe anotosiya wandogezera. Ko panga pane mbudzi nokwanga chigezera panga kutozvera. Zvipanapa nepane mutu urapoyo. Zvazvikaita shamari kana nzvimbo ichasvikwa nemapurisa vari kunokurira chikutaura panzvimbo zvemapurisa pachaoneka distance yembudzi yacho kwaunogezera kunoka kuti mvura yakanga yapera nguva yakati dai wadzoka waenda pana amai muti nawi yakaitika nokusaziva ukazobvumira kwako mapurisa nhau inenge isina kupera kuno kwamambo iwewe kunenge nei anoshirikita pamusoro wedani ndakumbira wemene nokuti mwana kuti nditi inini ndinomugona saka ndakutokumbira wedare kuti mundibatsirewo ndana baba wacho kuti wagozogona kumudzidzisa semwana isu toda kutanga yes atidzidzise munhu asino yanofanotaura chokwadi pamberi pedare kuti akazviita zvinokana achiramba kunyanyanga kwaari kuita sekufunga kuri kuchenjera kwaakaita haana kuchenjera akakutaura statement yaira sekudare ndiani iwo aunobata mudzi Aina ndizive kuti chii chakamuitika ine handizvizivi. ichokwadi kuti auzivi kuti chimwe chakugara dhimoni chinhu chako changa chakukanganisa kuti iwe unopedza shungu pambudzi wakazviita here. Tell me the truth. Aiwa ndati wakazviita here. Aiwa ndati wakazviita here. Tibatsirane newe. Wakabata mbudzi here. Ikataurwa munhu yaperera munhu. Chakangoitika ndechongoti inini ndangozongoerekana baba vangu taura nyaya baba taura nyaya yako yochinja kuti akatakamira ndokavataura ndandakamuchiita kuseu saka tiri kuti wakabata mbudzi iwewe izwa hana yako ikusununguri nokuti ukataura tokwanika zvinhu zvako sezvinokuitira zvakanaka vantu varamba uchinyepa so hazvikuitire zvakanaka isu ndati iwewe wakabata mbudzi here aiwa sikaumanikiza ndinogona ndonoti umu ndakabata ozi pakasvika baba ndazongoite nyasikerizvazvazvizongori pandiri oda kana ida kubatsirwa ndikukumbira kutaure chokwadi pamberi pamambo ozi mambo akanyarara ndikubona vanhu vese vakanyarara kutokunzwira tsitsi but iwo ukakuomesa mwoyo sekuti unoziva but tiri kutaurira manje kuti pana vangu unomuura nezvokuda kuita izvi umuomesera mai vako nyarara very stubborn naye nyarara whoever vakakutaura kuti vakakunyepera manje muno kuti unozvona kuti unonyepa inokutaura zvisiri wakabata mbudzi here anoona ndopandakandina chete ndopandakandina zvese zvaungoitaurira ndinabata nazvo ukatarisa vanhu irini vana dunhu riri kutarisa kuchema navanhu kuchema kudera ukubana oda namai ndona kuti umuna ndakabata mbudzi anditi but zvaungoitika mubeshe zvandisisi tichitengechi wakapoterwa mufanana kukanganisa amai wesakatachimuenda mwana wenye akaita mbudzi akaita mukadzi zvino imhosva padunhu akaitwa nemwana
hatiri kushuwa mhosva inotongwa even criminal inotongwa mamambo inopangu tatopedza kutonga ndakutokupa ijudgment serious mhosva yakaitwa makuna anoomesa denge nhau zhinji dziri kuvharwa mumamisha umu dziri kutadzisa kuti mvura yedu inaye makuna haadiwe. Unoona mbudzi yakuzozvara kamwana kanini mbudzi yacho yakaita seiwe yaofana hauzi mbudzi yako Zimbudzi zei? Hausaisorikwaa Andakapoterwa. But kana asina kupotwa. Mbudzi dzese dziri mbiri dzese hadzere ishe ine vana here dzese dziri vana isheshe apana yakambobereka here Dzabereka kudhara. dzese dziri mbiri saka isi kudaurira mbudzi yacho yawanga wakahaka ndi aiwa vari kuti pambiri huru yacho inoti diki dzakaenzana Dzakangoenzana mbudzi. wakanga wakabata hwize kudei Handisi kuiziva kuti ndingaita. Amen. Ndofunga yanga akabata ndiyo hombe yacho. ndiyo hombe yacho Mbudzi dzacho chete ndodzisiya dzogara kusungirwa paro. hombe yacho ndeangana angane mbudzi hombe yacho. Amai une makore mangani? 16. Atunguzo makore akana mwana uyu achakunetsai pamberi ako. Ndamunzwa mumwe achitaura kuti ndo vanobata vana vadiki. Amen. Vada kutaura saba. Taura zvesa chiri kunditambudza mangu ndataura chokwadi musati mamba zvenjekimenti yenyacha hakusi kuti ndikudzivirira kuti asi ndataura chokwadi changu. Ndikatarisa mainini wangu vari apa nemwana wavo wachoka ndo vamwe mumushama ndinoti inini siyarikuitira kunyange dai ndisipo muchipa pavana vanobatsira ari munzwisa ndo vaunofanira kuisa kumberi mberi kuti waona rubatsiro here zvesocial welfare zvechii izotaura kumba kwacho kunze kwembudzi kutaura handifuna kuti kuna chimwe chinhu chiri kumba kwacho hakuna ende kana kuti mweya ruzivo unenge wauya handitomboziva ende ndozoenderera mberi ndida kutaura chokwa changu vachinzwa vekumushango wangu vari muna ruzvinzwa chiri kundinetsa pamhuri mumba mavo imomo chaimo mumba mavo imomo mavaberekwa avo muri kubuda kuti shoko rakauya kunoku nemumwe mumba mavo sekitara ndipurira ndichisvika pano ndiche ndabvunza kuti nasekitari patakataura pafoni handakumbobvunza kuti shoko rakaya nani muna idea here kuti shoko mamarwana pamakazondifonera vakanditanangurira vachiti takanga tiri parufu patikanzwa shoko iri richitaurwa asi shoko kumba uku ivo mumba mavo chaimo handisi kutaura dzimwe dzimba kodo mumba mavo munotoona kutokakatana kwokutoti ndiri kutoshaya kuti ndozoita sei nekuti vakutonangana mumba mavo kutoti haiwa sisi uyu ndiakaenda nemashoko uyuyu ndiakanoenda shoko ndinetsa kunoti kunza unzi haiwa havasiri wakaenda mashoko ndinavo hanzo dzangu yacho ari munari yapo ndakanga ndichiudzwa kunzi ndiakaendesa mashoko kuno hatadziyangu azirapo ndomumba macho nyaya iripo kuuya kwemashoko hakuna nebasa muruzi asi nhasi mashoko taabata kuti ndechokwadi hatizvi ndechokwadi mashoko ayo ukona yakadana nemudzi saka kubvunza kwenyu kuchibvunzana kuri kuda wedza kudzivirira kuti nyaya isabude pachena. Mhosva dzinoburitswa nevaridzi vematunhu apo pane mhosva apo inobuda nhasi mangwana mbudzi iyoyo yobva yazvara kamwana kane musoro nemakumbo emudzi toita right regai nditaure ndichidai so
One, imosha ambaye yakaitwa na wengi. Imabereki ndinorodza mwana. Pfungwa yenyu yakutanga kubuda pakurodza mwana pamudzi. Yakutobuda pfungwa. Makuna. Panoda mombe nembudzi. Zviuye. Urikunzwa? Mbudzi iyoyo yakaitwa izvozvo haigari nemi. Inouya kwamambo. Mavanza? Tapedza nemi. Judgment. Imi ndimweni asi handidi kunyevera yayo. Mhosva yabvumiwa nemwana wenyu. Asi hairegei kumapurisa. Inoenda kumapurisa mhosva yakaita. Ane mutongo waanopuwa. Mutongo wacho unoreruka nechikonzero chokuti taitonga kudari kuno kuti azobvisawo nhingi. Tanga tazitonga saizvozvo tozodzikanda zvino. Topedza tiri kuda mombe nembudzi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.